Madokachere naMhanduwe tauya nunhau dzomanhoko dzozuva ro14 mwedzi uno waKakunguru. Nyasi tiri kufara kuti Makomborero Haruziwishe apuwa bhero nyasi apo ainge aenda kudare rodzimhosva. Kwai ipapa agobhadhare madhora zviuru 10 munyika kuti apuwe bhero rim. Toramba tichizvitenda izvi tichivimba kuti nyaya dzache dzichabva dzandokuwa. Wamunangagwa watiwo warugoringa zviri kuitiwa nemasangano akazvimira egani kuti waone kuti vanogoaita sei. Wati wari kunetseka ba kuti wagobise pamutemo ayo asiri kusenza zvisvinu. Watiwo masangano anofanira kuti areke kugopindira mune zvematongerwo enyika. Ticharamba takaringa kuti vanenge vachiita sei sokureketa kwawo kumu. Iro bato roZANU-PF nyasi rapinza vamwe vanhu kuvabenutsa mubato mavo wanga wakambodzinga pawakapinda utongi hwemasoja huu. Wamwe wapinziwa mubato pokare ndi Makosini Hlongwane, Feichung, Matangaidze, Chipanga, James Kaunye pabodzipo naMalinga. Idi mabi yangu kwai nowamwe kunzeku kunotonhora kana wabuda mubato roZANU-PF rimu. Mupedzanhamo kwai nonharo idi yaramba kupera. Ipapa vanhu watobenuka pokare kuti watengese pawakabisiwa nokupwanyiwa zvinhu makuno yano. Heno kuti mabi yangu wakuru weguta reHarare pabodzipo nemapurisa vachaita zvokuita kudini nawo. Ticharamba takaringa nokutoti ipapa pari kuratidza kuti pane nyaya chaiyo. Heno kuti inzara chere kana kuti chii chiri kuitika kuti warambe wachindobenuka ipapa. Paino sangano roUNESCO vanhu vekuChipinge noChimanimani vanofanira kugara vakangwarira kuitira kuti kana kukanaya mvura yakawanditsa vanogona kundodhirikiwa novhu. Ipapa zvizhinji kwai wakaita tsvakurudzo wakatoringa wakaona kuti imo muChimanimani noChipinge muzere nzvimbo dziri pekusimba pasipa. Heno mabi yangu wakareka kugogwarashiwa vanhu. Nokuda kweizvozvi toramba tichivimba kuti zvichaita kuti hurumende ibatsirike igone kuita kuti vanhu vareke kugoramba vachigara makanyangaritsa. Hurumende yagotiwo yakuda kuti igobhadhara imwe mari pamari yakachajiwa noZUPCO. Pai mari yoZUPCO yakuderedziwa kuti itandire pamadhora 40 kusvika madhora 70. Wamwe vari kundoti zviri kudhura zvakadaro zvokutoti wari kuramba wachindoenda kumushikashika. Heno kana zvikaita zvinhu kuti hurumende ibhadhare mari asi ipapa tinoona zviri kusenzeka ba zvisvinu. Ticharamba takaringa kuti wachaita sei tichiramba tichindoona hedu. Pai kwazvimba kune varimi wagopisa masango wakabva wazopisa pabodzipo nochibahwe chinoita mahekita angari 100. Ipapa kwai chibahwe chachiri mahekita 100 chakatopisiwa chikashaika kana chibodzi chakakohwewa. Wakabva wapuwa choupenzi nobazi rinoringana nokuisana nokuparadziwa kwenharaunda roEMA. Toramba tichiti vanhu vanhangwarira pakupisa pa kuti zvireke kuparadza zvinhu zvakawanditsa. Muimbi worumba Koffi Olomide kwai ipapa apinda munyika medu asi aribe kuitiwawo zvokupinda mugarandega zviri kureketiwa kuti zvinoitiwa vamwe vese. Anze kwai ada kugoimba chimbo chache naRocky. Heno kuti zvinombotekaira sei mabi yangu apa Koffi Olomide haatodi kana kuonekwa muSouth Africa nedzimwe nyika nokuda kwokuti ari kutsvakiwa nemapurisa. Idi mabi yangu heno kuti kweduno tinondoita seiko isusu. Sangano romagweta madiki kwai rajiwa nonyaya yaringa raendesa kumatare rodzimhosva kuti wamaraba wasiyisiwe basa. Idi mabi yangu heno kuti zvichapererepi tinoimba kuti wamarabawo wari kuita kupembera kureketa kuno nozvavari kuhwinazvi kumatare rodzimhosva. Ticharamba takaringa kunowira tsvimbo nodohwe. Tafara kuti kuno rimwe firimu riri kubuditsiwa nomapurisa wakabatana norimwe sangano rakazvimira rega. Kwai firimu ri rakanzi Vicious Cycle. Toramba tichitenda tichagokunyepai kuti inenge ichibuditsiwa papi kana waripedza. Takandoringira asi iri kuratidza kuti itsvinu.
Kanzuro yeguta roBulawayo kwai yagobatiwa nyaya yokuti yaida kuti iingidzire mari yagonzi ndiyo iri kudiwa neimwe kambani pakuwakiwa kweEgodini Mall. Muzinda wezvitoro uyu kwai kambani iyi uri kufanira kuti uite mamiriyoni ekuAmerica 25, asi kanzuro uyu yabva yabuditsa kuti pamiriyoni 60 chaiwo. Idi mabi yangu heno kuti zviri kumbotikaira sei, ticharamba tikaringa kuti paita zvimwe zvabudika. Tiringe dziri kuitika pasi rese. Kutandira muSouth Africa kwai ipapa vanhu vanopfuura chiuru chibodzi watosungiwa, apa kuDurban kuri kuramba kuchindopfuta moto. Heno mabi yangu kuti zviri kumbotekaira sei, asi kuguta reJohannesburg zvizhinji kwadeka ranyasi, apa vamwe vanhu vaakutoti mapfuta edzimotika achiri kuboekaba. Heno kuti zviri kumbotekaira sei, asi zvinogona kundogwisa upfumi hwenyika iyi zvakanyanyisa. Ticharamba takandoringa kuti zvinenge zvichienda nekupi, nokuti ndo watinotengeserana nawo zvakanyanya kudarika dzimwe nyika pasi rese kuSouth Africa wa. Dunhu ronyika dzodzasi kuAfrica ragoti iro riri kuendesa masoja mangwana. Heno kuti masoja ari kuendesiwa mangwana ndoapi? Nokuti Zimbabwe iribe kureketa nezvazvo pamasoja ari kuenda Mozambique ya. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zviri kuoneka chire kana kuti panenge paino manyepo ega ega ni. Nyika yeEthiopia kwai dzauru kwayo kunogona kundoita nzara yakasimba, nokuti kuti ipapa wazhinji wagara wari kutoziya nenzara. Toramba tichingoti masangano akazvimira ega neanokwanisa ngaabatsire kuti zviite zvisvino. Heno kana zvikabatsirika kuti vanhu wareke kugogwarashiwa nenzara wakawanditsa. WokuNigeria wari kufara fani kwai waboya kokeni inoita makirogiramu 443 chaiwo. Izvi zvinokudziwa, wari kutosaya kuti wogoisa pai kana kuti woipisa sei, zviribe kana njodzi kuvanhu wese wese. Tinoemba kuti wachakona zvokuipisa kuti zviite zvisvino. Munyaya yegumisira yanyasi kwai kuno hotera yekuChina yagwa ikapwarasha vanhu vanoita 11. Toramba tichindoti mweya yavo izororewo murugare. Tiri ipapo mabi yangu. Aiwa, panyasi togumira pano. Ndini wenyu mhanduwe WeNhau.